sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzasirachitisa muzuva ranhasi uyezve nhau idzi dzinoita sokuti dzakatisangane. Regai nditange ndichiti aiwaka nematambudziko kune mhuri yanakuna Budhisikara uyezve kuratidza kuti Budhisikara vazoradzikwa muzuva ranhasi tichiti zvakare fambai zvakanaka Budhisikara. Uyezve zuro madeko kuratidza kuti kwakaitwa bira guru resend off Budhisikara handamboda kuti nditi ndirevera vanhu nemara kuti vanhu vakanga vari kunzvimbo iyi zuro vanga vakawanda, vatambi, vaimbi, kwakaita soitowazigara chero rekuti vachiita goodbye kuna Sikara. Zvazvo zvakanaka zvingamboiti kuti vanhu vakabatana pamwe chete vakaita send off iyi. Yanga yakakura. Ndakamboona nguva ipi vachiitwa masend off but ndakapesera kuona pana Budhi kana kuti pana baba Mutukudzi ndo pandakapesera kuona zisend off ranga rakadero. Asi zuro aiwa tikura nema Sikara wakabhabhaiswa, Sikara wakauya vedu atikura nema vanhu vakachema pamwe chete vachinyaradzana. Uyezve kuratidza kuti Budhi ngirikini Wingidi vakaenda zvakare kundobata maoko. Uyezve tichiri ipapo pane mukomana wayo akambotiri ndasingamboita chinzi Wingidi is he the one, is he not the one. Vazosangana nemukomana wayo kupi nhasi ndofunga pavangavaenda kundoradzika Sikara zvakare vakatobuda pari pamufananidzo vachitotirenda kutaura kwatiri kuti dreams truly come true. Nyango uchifunga kuti pamwe vasasangana vazosangana muzoranetsika zvinhu zvakanaka singamboiti kuti mukomana wayo yaluka like yani yaBudhi Gaffer the Gas Fest vazosangana muzuva nanhasi. Handiti katongoti makorokoto zvakare tichiri ipapo toita zvakuti vamwe vanhu vaenda ikoko kondoona sekuti ndona maititi zvakare nevamwewo vanhu vanoita zvokuimba ivo vakasiyana-siyana vanga variko kumuzuva ranhasi. Ndozvandokwanisa kutaura. Tobva ipapo toenda zvakare pane imwe nhau yandaona kupeji kwani kwaBudhi Plot Mako yakanzi very interesting reactions on this post, follow the thread. Post iyi yakapostiwa naBudhi Tinashe Mutarisi. Iye yanga yakanzi sitting hopa, hello Mwari, pane vanhu vari kuda mari nemurume waya Rastaman anga arimo akapfeka shutu ndokusa mari apa nendarombusha mumaoko. Vanhu vakaita noise atikura nemapa kumafacebook streets kumainstagram avenue vakati who owns this right yekuti anga achinda kunoita sei kunoita hello Mwari. Vanhu vakapopota zingamboiti nepamusoro pepost iyo vanhu vakati munhu angafanira kunge aripo achinda kundobata cheche oti hello Mwari ndiani chikomana Jamaster. Ndobva Budhi Tinashe Mutarisi vazondoposta kuna kuti muzuva ranhasi vakaenda ndokudanzira zvikanzi nevanhu kuposti iyoyi yaBudhi Plot Mako ndisati ndachiinda kupeji kwaBudhi Tinashe Mutarisi kuti ndohwa kuti vanhu vanga vachichipa musoro peposti iyi. Now there is a new twist to the story. As I kept saying per weekend, noise yese iya haishandi yamaita. Taura hako varidzi vesongo vazoposta varivo. Zvese zvokuti pay Jamaster what hazvishande. Song haisi yake. The song yakatengwa neNash TV before it was even released. Budhi Plot Mako ndobva ati I hear you, but if that's the case, then there is a clear misinterpretation of copyright. The individual who writes or records an original song owns the copyright in the music work or sound recording. So, if only one person is involved in the writing and recording process, then that person owns the resulting copyright. Nani di Plot Mako mukuru Budhi Tinashe Mutarisi is conflicted here. I am sure this post vatozoita kuda kudzimura cause street people were crying. Please also note that Budhi Tinashe Mutarisi ndo muridzi weNash TV ndo futi vari kuzvezvo zveBenka BC yacho yoyo. I didn't know. Zvikanzi nevamwe I don't think you know the agreement. You better consult Nash TV to get a copy and then explain it here. The song may have been solely sold to Nash according to their agreement. Only the two parties know. Why is Jamaster silent? Better consult him or you may misinterpret everything. Zvikanzi I hear you, but if that's the case, violations aya. Song ndeyeNash TV iyo. Jamaster akatengesa song. Say akanyarara nevamwe wavo. Zvikanzi I hear you out of interest. Would you think Jamaster can speak out on this? That's based on
whose terms, comrades? Is there a universal term to this? Last I checked, many artists in the USA are fighting record labels to get rights to their songs. Hence the recent tiff between Jigga and Kanye on the selling of masters. You can write it, but sponsor can derive rights for a certain period in other arrangements. I think let's consider other options. Yes, Jam Master says Mango Martine Bible, but this chapter I am sure belonged top Nash TV Zimbabwe. Hence why in the midst of the noise, Muridzi Wenyaya has been zvake nandisiviwo. Vamwe ndokuti Nash inoshandisa ma-artist for peanuts. I wish we could get genuine people willing to promote art in Zim, not these exploiters we have. Zvikanzi nemunhu aidifa say nobody was forced to sing on that rhythm. It will be foolish for anyone to promote for the sake of Shamataura ishi. This is a business. Nash did its part, and now the lad got a collab with a Tanzanian stamp. Why did you not also give credit to Nash for opening that door? And it's demo wataura mfanzu. Zvikanzi iwe wataura zvinhu izvi unoimba here? Shut up. Nandizivo ndikita tapkeri. Nekuti kana vachidero nditozogara paipa totafunga kuti uyewo vakaita rhythm, vaita rhythm ndokubva pabviswa iyoyo kunzi number 1 ndokubva vapo 1000. Kana ndisingari chidambudziko raikanda kuti ndambozama kutsvaga mascreenshots andakapenge ndinawo yekuti pipe dabanizi Nash yaita sei yati izvozvizvi zvese like tomboti YouTube revenue kana indakutaura language yandozva pa YouTube revenue kuda kubva mpapo paakanga avhenda pachoni zvichienda mberi ukoko masense achoni if I'm not mistaken anenge achinda kunani kuna yuyu uchikomana Jammaster. Sikazi kuti vamwe vanhu vangakona post iyo here pandazama kuti mbonotsvaga futi ndaishayiwa kuti iri papi maposta chakawandisa saka ndaishayiwa ini kuti iri papi yacho ndinyaso kunoverenga kuti vakanyora kuti chii about pipe mukomana akanga ahwina ndobva ambodamwa futi ndofunga bva awedzerwa futi mamwe masenzi apedza kuwedzerwa mamwe masenzi ndobva zvakare azonzi masenzi machange unenge uchase epa song yako ipa YouTube unenge uchivawana kudai iyoyo inenge yakakutawana indakaiona asi ndashayiwa screenshot chete. Zvikanzi song ndeyeNash iyo Jammaster akatengesa song sei akanyarara. If he sold the song deploy my account, how come he made another version? So it's only him and Nash TV would know the agreement they made. Can you do an interview with Jammaster for him to explain? Because it seems like there is a lot of misinterpretation going on about this issue. Ina uya Jammaster ka ne Hello Mwali na vanhu veNash TV vedeka kubva pakapita song kusvika izvozvi inongonetsa vamwe vakangoya neversion vakaona nekufikira asati ziyo tete tapwere zvikanzi nevamwe varidzi vesong vapindira. We can't argue and no more. Nash TV Mutasi has the right to do whatever he wants with that song. He owns the copyright to it. Mukuru Awa has captured the hit song artist and dental industry kuma apuko upcoming ndofunga youth uko through his Nash TV channel by buying copyrights to rhythms and their songs without artists knowing that they are being what repeat yacho yoyo. The people that are gaining in is the producers in Nash. Zvikanzi uyo wakanyaradzwa ikati I don't know ukuti zvakawandisa zvacho ndakutapwere zvokwadi ndinenge ndakutapwere because papa kuda dzimwe information dzatisingazivi kuti chiri support yakanga yazopuwa $3,000. I don't know kuti ava vanga vachizviona kupi zvanga vachitaura apa nekuti hanzi vamwe vanhu vanga vati hanzi hatina kubhata kwati saka vakangoinda vakati tuchetu chavanhu vese vai vakandobata ice cream lollipop chakadzika kudai so kwakunotenga kuti vanga vachiita iyo vachiimba vachiita mahovhisi kudaro vogokona kupuwa kana handingaenda kudhola yakawandisa kana 50 cents vogokona kupuwa konje kombi ndakasingazivi asi kana singanezvi futi ndakamboona imwe inonzi chii zita rayo interview yakamboitwa nauyu DJ Mbale vachiinterviewa butterfly bati akadanzira akati munhu wese ndofunga akauya ikoko akandoita bata ice cream lollipop akawana something saka pakasiyiwa something nechi ndofunga neveNash vachoni
kupa maartist. Saka kuda vamwe vanhu handizozi kuda ndinohwa chirungu nezhira dzisiridzo, asi ndo zvandakambohwa kuti vanhu vese vakaenda ko vakambonopuhwawo something. Singazozi kuti kuda vakapuhwa something kuda zvakapuhwa through mamanager here kana masekretary kuda haina kuzosvika kuvaridzi ipapo. I don't know. Tochibva apa zvikanzi Jam Master anga agara azviona, ndobva ipapo tokati hazvina kushata, ndo argument dzasvika pepe. Ndobva ndatozoenda zvakare kupi kupage kwabhuti vacho tidashe mutarisi, ndokundoona vakangopostawo semupost iyoyo, vanhu vachiita sei vachireacta nezhira dzakasiyana. Vamwe vakati hello, pane vamwe vanhu vari kutsara Jam Master mari, macharges akamira sei. Truly speaking, this was going to be interesting if they put Jam Master face there, since you are here akarira pastatement reserve. Vamwe ndokuti the way Beke wacho base company yazvaita hazvina kumira zvakanaka. Isa I don't know, tinenge tatapukira. Ndo maarguments akasiyana ekuda vanhu vakachingoti kuda Jam Master dai anga ndichi akaenda akandobata foni akadai akati hello mwari izvo ndinge ndatapukire nachi TV bhuti tinashe mutarisi Jam Master wachoni nevabhaka bhengi vachoni vari kuziva zvavari kuita, because no one knows kuti uyu Jam Master wakanzi kudi nevanhu vachoni vacho vese vane agreement hazvina kushata. Saka ndozvizvo ndandangoenda zvangu muvhidhiyo ino, ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.